Murguita say DJ Hall, long time no see. Madini hapa. DJ Hall nienda waitaurwa na evangelist yo. Haisi nyaya yakareruka kubvisa ZANU-PF. Ukatarisa history yeAfrica kunze kwema-Northern African countries anoita makuu nguva nenguva. MuAfrica hamuchinji government zvekudaro. Tarisa iwo kuti Mozambique yakawana kuzvitonga kuzere 1962 if I'm not mistaken, 1962 or 1963 if I'm not mistaken. Nanhasi iri ngotongwa neFLERINO. Saka ZANU-PF haisi pati yekuti unongomuka makuseni woti ndoda kuibvisa nhasi, asi vakagwa semagwiro avari kuita. Ndiona soti vanhu vanofanira kusapota side rewiki because ZANU-PF isystem hasi ED. ZANU-PF isystem inosapota vana ED, inosanganisira magenerari earmy, police generals, ndingangoti macombatants ese, yozoita vanhu kumamisha. I don't think kuti pane vanhu vachiri kutaura nezvakaitika pafirst election yeMDC yapresident ya2002. Ingaitovako kumusha kumberengo. Vanhu vairohwa nemayouth kuchinzi mayouth anovata kumabhesi. Saka that system kuti uibvise muZANU-PF inonetsa because iwewe unenge uchitoronga zvinhu uri kumba kwenyu nababa vako kana namukoma wako kana nemuzukuru wako anoda ZANU-PF zvisingaiti. Hapana munhu unokrosa ZANU-PF asina power anotadza kusungwa. Kana pari panyaya yecorruption, Temba Mliswa anogona kutaura kuti Chiwenga ane corruption, but corruption yaChiwenga sometimes handisi kusapota ZANU-PF. Corruption yaChiwenga sometimes haisi open than corruption yaMnangagwa yaive nayo vachimuisa mupresident. Taigara tichitozviziva izvozvo kuti Mnangagwa ane corruption because zvekutorera vanhu mamaini haana kutanga nhasi, akatanga Mugabe achiripo. Tozotarisa futi nyaya yekunzi kunotaura varume corruption iri kuitiwa nanaChivayo nanaTagurei iri pabani, ende nesaidhi ravari raMnangagwa rinongoonekwa. Saka isystem building iri kuitiwa through vanaChivayo nanaSakukwanya nanaTagurei. Naivo vana Temba Mliswa vava kutodya mari dzecorruption, ndokusaka vachitaura izvozvo. Saka isusu pakanzi naED first 100 days ndiri muoffice ndichange ndachinja zvinhu. Pa100 days ipapo ndo pataifanirwa kundoita crackdown because ED anga asati ava nestructure yakasimba. Iyo zvino izvi zvichatiremera isi takamirira kuti paitiwe mavhoti because strike, because iyo zvino izvi zvatofanirwa kuita ndezvekuti kana kuri kuti ED achabva, munhu uchatungamirira government anofanirwa kuita partnership nemacivil society nemaorganization akasiyana-siyana nemapolitical party akasiyana-siyana to have process to eliminate the system of ZANU-PF, not just kuti izvezvi toti toda kutonobvisa ZANU-PF tetadozvipira kufa tose. Remember isusu takacolonizewa neDutch law neBritish law. British law yakanga iri strict, yaitaura kuti usauraya munhu, usatadzira munhu, ende system iyoyo ndo system iri kungoshanda.
yekuti ukaenda mustreet uchinodemonstrata unorohwa zvisingaiti. Saka kuzimbabwe hakuna mahuman rights, kuna maleft rights. Hapana zvinhu zvaunokwanisa kutaura kuzimbabwe. Saka izvezvizvi maonero angu inini hondo iri kudoitika kuzanu PF iyoyai inogona kubatsira vanhu vakaita seveopposition kana varipo vaidofanirwa kudotanga izvezvi. System ichiri kudenga denga yakadivhaidhika, vododaidzira kuti demonstration every week 3 days vanachamisana naJob Scar, so that ivo vachigwa uko isu state chitavo something, so that unokundiwa kana kuti anohwina kuzanu PF anovona futi kuti vanhu vane power. But takanyarara kudai, maopposition leaders acho akanyarara kudai, zvinotinetsei. Asi pakati paED naChiwenga pakaita one anoda kudaidzira maopposition party nemacivil society nemaorganization akasiyana siyana kuti varume ngatidemonstratei nezvinhu izvi, iye ari muzanu PF achiita kunge Chiwenga achibatanidza vamwe mapati ose. Kubudirira zvogona kubudirira, but kana iri fight yezanu PF chete kubvisa political party muAfrica zvinotiremei. Botswana mhene kuti yakatora kuzvitonga, yakatora independence rini, but yakahotanga kudai takadotora independence Botswana yadova nema20 years ichizvitonga. But tarisa kuti iyo zvino izvi Botswana yakachinja president izvezvi apa ndipo paikachinja president iparty, ndipo paikachinja party ruling party izvezvi. KuZambia kwakaitika same thing, Kaunda aida kufira pachigaro. Saka system inonetsa kubreka, but advice ndeyekuti vanhu vose vakati zvinhu zvichinetsa kuzanu PF izvezvi zvidai Chiwenga ataura kuti vananhingi vanoita corruption, ende corruption yevanhu mari dzinovaka nyika kana kuti dzinogona kuimprove health care yedu dziri kutogwa nana Mnangagwa nana Chivharo. Iyezvi Chiwenga akati vanhu ngavasungwe, dai pakadoita mamwe maopposition parties, maopposition leaders nemaorganization akati ngavasungwe vanhu mustreet, dai Chiwenga adova nepower, but power yake achiziva kuti uri kuirelaya kune vamwe vanhu. Vanoda kugona kutoziva futi kuti aiwa vanhu ava ndikavacrossa ndatora nyanga ndinogona kungobvisiwa futi nepower yavanhu. Maleaders emuAfrica, especially Southern Africa, hasati avona inonzi the power of the people, the power of the citizen. Havasati vai experience, because ndokusaka uchiona kuti vanoronga musangano kubva kumasero kwaSabhuku kusvika kuward kusvika kudistrict, vanoronga kubva pasi kuitira kubvisa that element yose inenge ichiitiwa yekuti vanhu vakwanise kudemonstrate. Saka toukera tiri kumateresi, but kuukera kwedu hakuna zvakunoita. Zvinotoda kuti dai tadopinda, because idiyo zvino izvi ari kutodzika midzi iri kudzika, because ari kutodzikisa nemidzi chero yevana vake nehama dzake. Ticharamba tichitongwa nesame system kusvika tanofa. Saka ndiri kufunga kuti dai zvinhu zvaitika vanhu vakwanisa kuti vapindire nyaya idzi dzichakadai, maopposition party vose vanotaura. Ndosaka uchiona kuti munhu wese angogaina population iri against zanu PF unosungwa. Tarisa nyoka yemabhuni, vana Hopewell vakadoenda kunze kwenyika, munhu wese kunze kwaChamisa vakakwanisa kumusilenza, because zvakafanana nenyaya yamaitaura naMakore naCollins
Colent TVs. Nyaya dziya dzaita gore namakore ndedzekupenga, because makore hangatiudzi kuti iye unoona kunaka kweZANU-PF chete, havoni pavanokanganisa vana Tagwirei, havoni panokanganisa Wycliffe Chivhaya, havoni panokanganisa Mnangagwa. Anongoadhiresa zvokunaka kwaMnangagwa nokuwina kwaMnangagwa kumafactional party fighting avo. Havoni zvimwe zvinhu, hapana kana chimwe chinhu chaunosvika uchiona the informant yaPastor Makore. Imbwa yemunhu mudhara wewo, mufana wewo, imbwa yemunhu mufana wewo. Zvimwe zvinhu zviri pabani zvaanongoona kuti izvi zviri kuitwa corruption naMnangagwa, zviri kuitwa corruption nevana vaMnangagwa. Unotaura kuti Holitain akabhaiza, ungati wabhaiza iwewe watorerwa mukadzi nomwe murume. Zvinhu zviri pabani kuti vana vapresident vanofanirwa kuzvipeta kuitira kuti valide with example. Asati ambonzwa kuti vana vaMugabe vakamboenda vakanotorera umwe munhu mukadzi, but vana vaMnangagwa vanotora vakadzi vavanhu. Saka uyu unonzi Pastor Makore munhu waMnangagwa. Saka havoni chinoitiwa muZANU-PF chakaipa, zvose zvoitiwa muZANU-PF zvakanaka. Ndo zvinhu zvinongotaurika ipapo. Asi iyo zvino izvi vanhu dai tamboita serious nenyaya yekubvisa ZANU-PF.